ari kundidzinga futi pamba. Pamba ndepani? Pamba toloja. Yeah? Ndepekuloja. Pamba ndepekuloja? Eh. Makarambo here kana? Makarambo here? Ari kundiramba kuti ndibva ipamba nevana. Handina kwandinoenda nevantu nevana kuti vadibva navo vecheredza vana vangu vanenge vari. Saka ndinoyo kuma. Ndakaita nevana 3 vana akashanda. Ndakaita vana 3 naye vana akashanda. Vakaita vana 3 vana akashanda. Kuti pane 2 iro rosara rigere mumba richidzinga mukadzi kuri kunaya kuno kune vana kuti buda mumba. What type yevanhu vakadaro? Apo uramba kuuya kudare usitapora. Una zvinhu zvakadaro. Vakura sei vanhu? Mukuru ane 4 years. Mudiki ane 1 year 6. Mudiki ane 1 year 6. Mukuwasha kwa here baba akambouya ari munomuziva? Akabvisa tsvagira ikuno nemasungiro akaenda imbwa ndowaenda kusuva hasi nanhasi atotonga mumusha. Automoita zvayo. Mogara kupi? Ndogara Forest. Mogara Forest. Ko uyo ndiani? Mukoma. Oh. Munogara kupi kunemba kwacho? Zetemu. Imba ndeyekuloja? Gore ramakaendapo kana kuti pakadini akanga ari ipapo ndiani? Makaenda vese here mutsvaga imba yekuloja? Ndini ndakaitsvaga imba, ndakaisirwa neshamwari yangu. Ndakaisirwa imba ine shamwari yangu aigara ipapo. Makaita zvokusiyirwa neshamwari? Akabudawo ipapo ndichipindawo. But angachiterera imba ina ndiye murume? Saka muri kuti chii? Ndinoda kugara nevana. Ari kana kusiya imwe ikoko. Ndinoda kuenda nevana. Saka izvino mabva kupi? Ndabva kumba kuForest. Makatobva ikoko? Ndakatorongedzwa zvinhu zvakatorongedzwa izvezvi. Ndinoda pano. Angosungwa zvakatongopera pera zveshe. Vanhuya kudaro iye hatigoni kutaura nyaya yakadaro ari kunze kwedare because measures atunoda kutora kuvanhu vakadaro akakura. Toda kutora nyaya idzodzo serious tichitumapona kumwe kwatachiti toitsamba iyi budai enda yapo, toitsamba iyi budai enda yapo. Vatinoda kuti titange tamuudza zvino zvatichakuita. Ndinoona haisi nyaya yekuti munhu ngati mukadzi nevana ibva pamusha, ibva nevanhu ndichiendepi nevanhu. Takaifunga timudeedze zvakare auye kudaro. Kana aramba kuuya kudaro tomutonga asi nditi ndokutopa mitombo iyoyo yekuti mukadzi abve pamba ipapo nevana. Handiti imba yekulota, iwe ibva unolota pamwe usiye mukadzi nevana vachigara pamba pano pamba pavo ipapo. Handiti endai kumaintenance usingaverengeri. Handiti iye zvino anongokusundidzirai bhai muende nevana ibva. Vana ivavo kana sauti inovava hapana, kana mvura zvayo hapana. Hamuzozvikunda pamberi apo. Dai auya muno mudare
totaura naye toona kuti dambudziko rake nderei. Anoita nezvei? Anoita nezvemamamiu Newfound. Anonzi ani munhu iye? Nicholas Patini. Munhu iye. Patini. Nicholas Patini. Kujaingiso. Anoti Bliss. Bliss. Saka ndikuda kuti ani mahamamiwo manje odedzona mambo kudaro oramba kuye. Endi mahamamiwo achona ari mudunhu medu kuzvitonga kwakadiwo. Rendikudza zvanga iri kuna vanhu vatakuenda kurokoza vai kusvika umuhaka womukwidza mumota imo. Right, regedzai tiite zvekuti auye kudaro futi. Imimi inhave kuti tikutaura zvinhu zvamakatobhamba macho makora vanhu vane ngoza kutobva panzvimbo une upenyu hwako but mitemo ichishanda. Anoda kuenderwa kwese kunofanira kuti mutemo unge uchisevenza. Nditira taura namambo pane vanhu ane mahamamiwo akari kudai apo mudunhu medu tokudedza kudare woramba kuya zvibude. Saka regedzai tiite kuti akuzouya kudare futi nokudzai munodzoka musi wemanje tokurongerai kuti anofanira kuuya kudare rini musi wa10 here kana musi wa17 nozi tinojamba musi wa10 hatiudaro noziva musi wa17 kudaro but hatigone kurera nyaya iyoyo makatizi kumba ivi zvamunoita munofanira kuzvifambisawo moita kuti nyaya iyoyo kumamentenensi uko kune chichiwa kumiswe nesu itaifambisai mapepa ikoko then isusu toenda pekuti vana vakani 3 neakashaika ndimatumatoa zvemwana akashaika akari chii mwana here akari mukomana varipo vakamira sei vakomana futi imi makamboita here vamwe vana kusamoi awo saka anga achibhadhara mombe 3 zatoda kuti anga achiita kana ati yasi kuda mukati because wakatobereka vana vatatu nemukadzi ndokachada kungoti handichada chete azvibude uya kudare kwamambo kuti handiende sitakunoita ndewekuti chii saka regai titeedze mutemo kudzokorwa futi kumudedza. Saka achadii apa nekuti angatobva pamwe odzokerere kumba nekuti angangobva mutakura vanenge dzevana. Iye zvino kana tikataura nevanhu vakadai vakaita sevanhu vakadaro ivavo hatigona kuti dzokera kumba hazviti ezvinonge ambogara paanenge ari safe kusvikira dare raita basa. Handiti tikaita basa mudare ndo zvinozobatsira kuti awane simba rokuchidzokera pamba pake onogara nevanhu.